Ngatifambe ne time tete. Taura ha ndokuziva kuti wakangwara kamwana. Zvekuona mabhebhi ka. Ah, ndo zvatiri kutoita nhasi. Ah, iwe ndoziva kuti wakangwara kamzvadzi yangu. Ah, zvekunoona mabhebhi izvo. Ah, ndimbowana vanondisukira. Eh. Eh. Zvekuona mabhebhi ndingazvitadza. Ah, oh, ari kufona makoti uyu. Ari kufona. Eh, alo makoti. Eh, ah takutosvika, tatoyambuka sasami, takutouya kuGaliva. Takutosvika kuGaliva ikoko. Taura naye akunzwa. Ah, takutouya muroora, takutouya. Eh, eh, takutosvika. Tosangana mugravel road ka. Eh, eh, taura naye. Takasangana mugravel, eh, eh, takutouya muroora. Ini zvokuzotaura nevanhu ndozvasina. Handei hanzvadzi. Takutouya. Ngatifambei hanzvadzi. Pana kurumidza vasikana ndevekukasikira. Haunyepi ndozvandokudira kusukirwa mapureti. Ah, ndafara zvingaiti. Shuwa. Tete vakandigonera. Naye atete. Ndakutouya hanzvadzi. Hamuna bepa here? Ah. Ko bepa nderei baba ndakutoa. Iye munhu aenda kutoilet zvekubva aendera kutoilet. Bepa ndereiko? Ya iwe kuongorora hanzvadzi kuenda kwahanzvadzi kutoilet. Ndani apa apa mukuenda ku muchinita nyanga tanyanga. Oh, sorry hanzvadzi yangu. Ah, uye unonditawo kunge benzi iwewe. Mwana wamai wako unoita kunge asina kukwana kudaro. Mozvati chii? Ko kumuona manje futi. Usvika wakapika ka. Hanzvadzi chii kuti kuenda unoona bhebhi usvika wakapika chii kona iwe? Toruwaro makavi emupana. Ah, nezvadzinokuita mbanje idzodzo kana uchinge wadhakwa nadzo. Aiwa, ndesingaoni bhebhi ka. Ah, iwe unoita- Paipe ndesingaoni bhebhi ka paipe. Dzondirwa ndinoona bhebhi here papa. Chichida kubvisa nyadzi. Takasvika tete amuna. Ndokudira izvo zvanzvedzi yangu. Chiita tite fast bepa torawana mberi anditika. Aiwa bepa totoita ndinaro rimwe. Unaro echimuona hanzvadzi ndo takasvika ka. Uratidza action uratidza kuti bhebhi rako uri kurida. Ah mabhebhi tingazotya ka bhebhi ka. Chimhanyira chimbundira. Iwo manje usamhorese nemuoko wobva wamumbundirawo wapinda muchuni. Apa kanobva kuongorora. Ah kabhebhi kanu uchakaona. Chakaona. Hayi manje mabhebhi ndandosota manje fanika ndapiwa mbanje dzekweriri. Hayi ndikuziva kuti wakangwara ka iwewe. Ah. Ndonga ndokudira hanzvadzi yangu. Saka tichienda tiende kanzvadzi. Manje to tomuti chii? Because nyaya yekuroorana yatikutoda faster. Izvozvo ndizvo zvandiri kutodawo izvozvo kana zvichitoita kana mangwana chaiye anofanira kunge atova. Abvuma here manje kuti Aiwa ndakapedza naye kudhara. Eh. Eh ndakapedza naye kudhara. Zvino ndikatomuti padeni. Ndonge ndakutobikirwa chiiko zvekutangisa ndiri kupa zvihuku chichi. Tumapotopoto. Ah chiiko chandisina unoziva kuti tete vako handina chandisina. Mapotopoto. Chiita chiita tienda hanzvadzi handei tomuona tichienda ngatifambei. Chisumuka kana hanzvadzi yangu. Uchiramba njeri. Ah ndiri mbanje dzipi kona chiiko nehanzvadzi watotanga Chechi kwenyu ko. domoka izvezvi. Indoenda Aiwa kuchechi. Janet. Eh. Apa ndikugara ndakada kuti tipinde malevel. Imi mozosvika kuye makutya icho. Kamunhu kanonditi hey baba vangu vanoramba vandirova. Chero wakapindura malevel ekuti chero nhasi wauya nako. Ndiwo ndokuziva kuti wakangwara kanzvadzi yangu ndozvandikuchira. ndazorowa. Saka ka house material here ka kana kuti kabhawa material. Ah uchazviona kuti wazvonda akabhebha hakana kana zvakanditoziva. Pandingakuti ari nezvako chete kakabva katozoti katobva katoperera. Apa zviri zvozoroora munhu anenge atoda majigizi kaiwe time yaunenge uchitoti uda kutoita zvomusha. Aiwa zvandiudza kuti anoda kudzidzisa unomudzidzisa ndiwe. Kachiri kamwana hapana zvaati akuziva. Ene hane kamunhu asingadi manje picha yemubhawa inogarwa nemunhu wese wese kuti angoda kuuya achigara. Chingogara imomo aingoda kungouya achigara anoigarirawo. Ichandofana kugara ndega kunge cheya yamufundisi. Ndekakukeka ekakonodzidzisa kachongwe kubva kuti one kana kubika chekondodzidza hapana kana zvinozivikanwa. Eh. Vabereki vacho vafa. Aiwa bho unobva ku ah, kachongwe inga unoziva ndinoenda kuchechi wani ndingakuchesere zvinhu zvisina basa hanzvadzi yangu. Chandiya zvachiita tindi. Handidi zvemahure mahure manyama. Aiwa ibhebhi haana chaanoziva. Eh. Chiita chiita tienda hanzvadzi yangu chisumuka tiende sumuka. Akazondiitira ka zvandakabva kuitigwa mama. Aiwa izvozvo unozvitaurira chi haatozivi kuti wakamboita mukadzi. Andondiusa nemufesi chitakura tiende. Chitakura. Mukadzi akatotiza ka chousiku chousiku. Kachongo chi wakutowanza nyaya izvo bhebhi rangu riramira. Ndakatizwa apa nemukadzi apa. Ko izvozvo ndizvatiri kufambira here kuzvizvo usvikotanga kurotomoka futi ikoko chii? Ndarwa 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 chidudi. Kachongo chandinonosanga nebhebhi takura tiende zvinhu zvako tiende. Nhasi kanofa kutouya padheni. Musati matopedza kutaura nako ka. Ndienda tokataudza kare. Ndozviona kutaura nyaya ndozvandokudira mwana mwana Ndikuona hanzvadzi mbeba yangu izvozvo. mara iyo. Eh handi toriwana bepa hatimbotiya padhuze dhuze simuka tiende. Aiwa. Ndozvandokudira hanzvadzi yangu. Ai nhasi kuti Eh handi wazviona. Imi mukaona pane kasango motisiya uka kwete kuzobva mada kuti. Aiwa ndokupai nguva bhebhi ndakapedza naro kudhara handi. Akasi kahure hure. Aiwa mwana anobva kuvanhu. Aiwa mwana anobva kuvanhu chiiko kachongo. Ah kwatabva kure hanzvadzi. Ah kure. Oh ndeino ineyo. Asi kurekega vanhu vopfuna muchubvu mangwana tiita kusukirwa mapureti nemuroora. Ukutayafambisa hanzvadzi. Tikunonokera musikana. Kuti muri kumhanya ndiye Aiwa. musikana tachifonerana naye uyu. Ha? Ndiye musikana tachifonerana naye muri kumhanya hanzvadzi dzoka padhuze. Aiwa ngatikurumidze tiona musikana ainda. Dzoka kani, dzoka kani mwana wababa wangu chiiko dzoka. Tiona musikana ainda. Dzoka kani. Ah, ah, isika muroora wangu. Anditi ah ndafara zvisingaiti. Ndafara iwe hauna Aiwa kumba kuri bho. Bhudhi. Eh? Madi uyai kana bhudhi ti. Ya titaure. musikana uya tichanomuona here? Ndiye musikana wacho bhudhi watafambira uyu. Handi ndiye watatichitaura naye tichitosangana mugravel road. Eh? Chitarisa kuno titaure hanzvadzi yangu. Hatitauri tichibatana. Naye hanzvadzi chiiko? Tobatiranei? Muroora. Iwewe ka. Uyu ndiye hanzvadzi yangu yandaitaura nezvayo iya. Ipi? Eh. O inini? Hanzvadzi yangu Kachongwe andaitaura nezvayo. Eh ndini. Eh, aiwa munhu bho. Ndi right. Kachongwe ndiye musikana wandakataura Ah, nezvake. ah, musikana- taurai pasina touching. Pasina touching. Ngatitaurei. Ndiye Eh. mukomana wako. Zvakachenenga wani. Anochena Hanzvadzi yangu anozvishandira. Ah, Aiwa, aiwa. Uite huni wemurasa. Tambe nemarasa zvokunyemwerera nemarasa izvo. Tambai zvakanaka. Ndakufarira Kachongwe Eh. hanzvadzi. Kwengana Ndiye musikana uya ndakufarira uya ka. Ndiye musikana uya uya. Nei chiiko nei hanzvadzi yangu? Kachongwe. Ungamugonana Kana anobuda asingaiti unyaya yekuti tangosangana paanga asingatarisiri. Anobuda asingaiti. Hanzvadzi, Mombe dzedu ukuku. hanzvadzi. Eh? Ndiye kamuroora musikana wandanitaura nezvake. Watabva tichitaura kubva kubva nezuro manheru ndiye watachifonera. Eh, mutaurei. Gravel road. Mutaure henyu. Ndiye kamusikana watoda kuti uroore uyu. Tarira nezvakaita pamusha munikini Kachongwe. Paitawo muroora zvinhu zvinonakidza. Nekachongwe. Katiri kuno kuchecheri yedu iri kusati ku. Tavinga zvechechi here panapa naye Kachongwe muroora. Tete kana anotwa kunyara hanzvadzi yangu. Ehe anotwa kunyara iwo mujaire. Ehe anotokuda zvisingaiti Apa makundinyadzisira ka. Makunyadzisira ka. Kachongwe chimhoresanawo nemusikana wako. Chimumhorese. Musikana wani? Musikana wani? Kachongwe chishonga uyozoda kutiitira zvinhu zvakadaro. Muroora usazviteedzera. No, Hanzvadzi yangu anokuda zvisingaiti. Eh hauna pata achifamba ndiye anga ari kumberi. Eh, andazviona. Eh usateedzere zvakawanda wazvinzwa ka. Eh. Mabhazi kuno kanofamba here kuno? Naye Kachongwe. Kana Ndikanditaure naye anonyara problem yekunyara. Ane problem yekunyara. Ya zvinetsi zvatitoita manje paipai. Titoona kuti masaga enyemba aya handiti. Tomapura. Toona kuti nyimo Inga ingani. papi panyaya dzemuroora Kachongwe uda kufa usina mukadzi here zvino wane makore mangani tarira wane Tingomupa mabagi. Tingomupa chibagi zvozopera. Ah, zvinganetsa mabhura ako zvokupera. ana dhuwe vese vane vana vana kule mandebvu vaye vana sekuru juwa vese vane vana uda kufa usina mwana here chii iwewe Kachongwe Ah, Chii? kuti watokura izvi zvanzvadzi anenge oti chii? hanzvadzi chibvuma nditi hanzvadzi Anenge yangu oti chii? ndozvandokudira eh Anenge oti chii? kuti chiikwe kuti ah iwo Ungati warwa mutoriro ungaswera uchinzi kwanzi ufa ndiubike iwo ndiwo utanga kubika. Haumboregi kana wangorwa mutoriro chete ndiwo unonge wafa kutoti upiwe mukana wekutoti wotoona kuti mapepa ese averengwe. yangu chiiko iwewe chii Ah, iwe ndoda kudzungaira chete mufamily medu mese chii ufamily kwedu vanhu vari kwavakangwara ZBC Chii? Kufamily kudhara kwedu. ikoko Ah. kudhara kare Kachongwe asi Nona. wakumwa mutoriro kare ka Ah, chirega kuda kuti nyadzise wandi umhoresa nebhebhi Pa- iwe unorimhoresa rakakubata roko uribata roko chete paya ei ah paipa takatotaura nawo kavaivaona vachinditsoma Kachongwe soga usandidaro hanzvadzi yangu taura nemusikana izvi zvaari kukuda Eh? musikana ari kuda handi unomhoresa akatsomwa Unoenda hanzvadzi yangu. anenge Ndosvika akatotsomwa ndikubatira ukaona munhu ukaona munhu anenge achitoda kuda usipo ka anenge akatotsomwa munhu iyoyo aiwa Urikuona? anoza chihuku chawaida nezuro chechihanga chiya ndosvika ndichikubatira ungobvuma umhorese hanzvadzi yangu wazvinzwa ya rori yavo inoita iyi ndo yatitotora rori yatoita sei toiti iwe fambi ndototava kutsomiwa handi unomhoresa musikana time dziri kupera handi hanzvadzi yangu anokufarira unonzwisisa ndipe ndikubatire chinhu unoziva kuti ka mbanje ukadzitenga usina mari yekusonesa bhutsu ka ah, unotozopedzisira vanhu vese vakutosheuka ko indava ko munhu yakazoita sei ndoshati vabereki vedu vakatibereka vakakubereka sei. unotochaya utoti ka ko zvikumba kudii andikuona tatoona kuti nyadzisa tabva kupi kwatabva kure kwese ndati ndokubatira chihuku chiye chawaida nezuro chiya ndokubatira wodya hanzvadzi yangu chiiko toitodii tototaura nemukwasha achitaura nemukwasha kudiko mukwasha ndiye ari kuda musikana here kana ndiwe kachongo uchangamuka iwewe ndiani mari atakatobva Ah. noshandisa pakupfirira nhingirini pakupfirira gadheni tikuti zvegadheni here pano totoronga zvemba zvekuti muvake imba muri ichitarira mwako vese vanora izvi zvanti wadhuva ari kusunda izvezvi wajowa ari kusunda izvezvi dumbu ndakazviwa asi uri ndakatozviwa kuti matombo ka matombo ndo ari kutotorwa nevanhu vese Kachongwe. Mabhera zviri matora mabhera. Kachongwe Ah, chii? Asi mabhera. asi wabva wabhema mbanje. Ndambokuudza nyaya yembanje yako iyoyo. Taura nezvino wakundinyadzisa. Ah, muroora. Tete. Hanzvadzi angu anokuda, wazvinzwa ka? Sure, Anokuda tete. zvinomboita. Handei naye kumba tonotaura takagara pasi. Handei. Ndiani anoda kutumburwa? Eh? Ndiani anoda kutumburwa? Handei, handei, Aiwa, ngatimubate. yeye asina kutumburwa kai. Aiwa, Ai, handei. ah, iwe usandibata ndokurowa nechitina. Handi. Nai. Apo Siye panapa. Muroora ka. Aiwa, unozvitanzodzi napanakana pawangu vakomana vese vese aitida shuwa. Ndinomutanzodzi tonga pamadare. Ini purazi rababa wangu kai. Handei muroora, handei tinotaura. Handei. Purazi rababa wangu rese dai. Nai Kachongwe. Aiwa, ndingatomutenda.